Ndinokuchingamudzai zvikuru muzuva ranhasi ndimba kuti hamuri vatsvene kwese kwamuri kumatima nenyika. Muzuva ranhasi vadikani ndinoda kuti ndikupakurirei nhau dziri kubuda nemuzvivhitivhiti zvakasiyana-siyana, idzo nhau dzinotenderwa kuti imimi munge muchiziva, nhau dziri kubuda mumastreets eZimbabwe, dziri kubuda mumatownship, mumavillages akasiyana-siyana, mumarural areas, mumacities. Inhau dzatinokupai panapa kuti munge muzvinzwire mega kwamuri ikoko zviri kuitika. Tine nhau iripo yemasoja. Zvinonzi pane masoja, ayo masoja ari loyal oro ari kudhuze oro ari divi rava Shaun Mnangagwa. I think munoziva mwana waMnangagwa uye anonzi Shaun. Ava vari kunzi vari kuronga kuti vange vachipfuudza oro vange vachiuraya vabomshell geza. Zvinonzi masoja aya akatopuhwa order yekuti shoot to kill. Zvinonzi masoja aya ari loyal to Shaun Mnangagwa. Tisingazive kuti Shaun Mnangagwa as a young akangopuhwa maposition ayo ndeyekuti mwana waMnangagwa haazi munhu watingati akafamba maranks chaiwo ekuti muchiuto anga asvika pamaposition paari ipapo. Tisingazive kuti zvinhu zvinogona kungomuorera ende anobviswa kuchiuto. Tinoziva kuti pari zvino position yaanayo inayo yekuti baba vacho ndipresident. Vana ava vava kutofunga kuti vaMnangagwa baba vavo, matwins vaya, akutofungidzira kuti baba vavo ndivo vane matitle deeds eZimbabwe. Izvi zvinova zvaticharamba o zvatisingatomboda kuti tinge tichizvinzwa zvichiitika muno muZimbabwe. Kubviswa kwababa vavo Mnangagwa, vasekuru Mnangagwa, baba vaShaun Mnangagwa, matwins avo, kubviswa kwavakaitwa pachigaro zvatoratidza kubviswa kwemafake business ese anga achiitwa. Mafake business aya anga achiitwa achikonetwa futi kumatenda atachiona achitora matenders akawanda muhurumende, kwemafake politicians ataona machinji ache opposition party nemamwe akasiyana-siyana anenge achiti mapoliticians. Takaona last time kwakambovhurwa pakaita Mnangagwa achiti enda kubatsira ndoda kuti ndishande nemaopposition party, bvakavhurwa inonzi Poland. Ndo mafake opposition or fake opposition atiri kutaura nezvawaya kuti akauraya nyika, akakonzera kuti Zimbabwe inge iri pairi nhasi, zvikonzerwa nejudiciary yedu yakabatwa, is captured, neparliament yedu yakabatwa nana Mnangagwa, uko kwavanotodada nazvo. Vanotodada nezvokuti isusu hapana zvamunotiita. Izvi zvinova zvisirizvo zvinenge zvichidiwa kune nyika inofanira kunge ichiteerera macitizen. Zvinhu zvatisingamboda. I think vaMnangagwa akapuhwa chance yakawanda zvikuru nemapolitical parties akawanda kusanganisira naChamisa akataura kubva from 2018 achiti ndatitaurirane nyika tiendese nyika mberi, tibatanidze vanhu, nyika iende mberi. Asi vaMnangagwa vakazviita kuti Zimbabwe ndeyavo, Zimbabwe ndeyavo vega, vatomboda munhu anovaudza kuti vanhu vanofanira kunge vachibatana. Zvatinoona zviitwa kune dzimwe nyika, maopposition anobatana neruling party, unity inonzwa the leader anenge ari where the majority or party inenge iripo hombe. But Mnangagwa akazvinzvenga zvese, haana kuda kumbotaurana navaChamisa. Zvinova zvinhu zvakonzesa kuti situation isvike pano patiri muzuva ranhasi, situation yekuti vanhu vanofa nenzara for years, zvichikonzereswa navaMnangagwa. Mnangagwa ari kuurayisa vanhu nenzara. Iko zvino zviri kuitwa nevanhu vari kuita vageza nanavachiwenga, vari kurova tsuro negwenzi rayo. Saka pati kurova tsuro negwenzi rayo, tikuti takarova Mnangagwa tatorova vese, naShaun Mnangagwa, naChivhayo nevese vari around iwo, ndo vatiri kubatanidzira zvese mumastreet imo, tiri kubatanidzira vese. Vanobva vangoita pack and go, and then chivaita kuti vange vachidzosa ese maproperty
vakatora neuori dzese mari dzavanadzo nezvese zvavanazvo tichazviita kuti zvidzoke. Ndo zvinhu zvatiri kuda izvo, ndo zvinhu zvakashedzerwa futi navageza kuti kana makatarisa even nyange vachivenga vakataura zvigananda izvo tichanyatsozviona zviri kukudza matumbu nemari yekubira mwana womutema, yekubira mwana uyu ari kuvhileji uko mwana ari kutadza kuenda kuchikoro, yekubira mamaschools atiri kutadza kunyatsovaka, yekubira mahospitals, vakadzi vachifa apo pavanenge vachibatsirwa, pavanenge vari pamuviri, pavanenge vachibatsirwa nevana vemuno muZimbabwe vachizvara vana. Vakadzi vari kufa nekuti hakuna mishonga nemapain killers zvakawanda wanda zvinodiwa kana munhukadzi achibatsirika pakuzvara mwana paya. Asi mari dzese dzichitorwa naMnangagwa nekuru rake reSenani achibvayo vachiwesa, vachitadza kubatsira zvipatara, vachipa mari mukadzi woMnangagwa akapuwa 60 million yekutenderera nyika yese achitambisa vanhu nhodo, pada, kudzidzisa nokubika zvisina kana nenhando, zvisina kana nebasa izvi. But pa 60 million takatora even 10 million chinogadzika pahospital yega yega. Inochinja mahospitals, anowana medication, anowana mabhedha, machines yatisina chaikwanisa kutenga. Kasi vanhu havana kana hanya nevanhu, ende itori way of looting yavaitoita yavari kuita munyika yedu yeZimbabwe. Taona maopposition vanozvita mabig figures eopposition ana Charlton Hwende nana Mafume vari kutopostawo zvimwe zvechibage chavakarima kunana Mondoro, vasingakwanisi kunge vachitaura against munhu uyu anga achibira vanhu, achiuraya vanhu nenzara, Mnangagwa, kuti tizive kuti nyika ichazenge ichifamba sei. Nyika yakadaika inonyatsoratidza kuti opposition party it's a zero. Opposition party hapana zvirimbopo opposition party. Tenda unzi izvo ED naVictor Matema Ndada hanzi kuhondo chaiche vanyozikanwa yekuita zvisina zvakadhakwa hanzi vainge vari ngori vanhu vaitongosupply magirlfriends kumacomrades, havana hondo yavakarwa, hapana zviripo. Vanhu ndo mazikiro kuzikanwa kwakaitwa panhau yekuti vanga vari involved muhondo, but futi nenhingirikinzi kutaura zvokurwira nyika chaizvo panga pasina, vanga ari ngori zvitsotsi. Ndo magananda akataurwa futi waya akataurwa. Saka tiri kuti mastreet ari kuti Mnangagwa anofanira kuti anga achinyatsoenda hake zviri clean, otherwise kana asingakwanisa kuita izvozvo mastreet, vanhu vari kupinda mustreet kunomuzvozvorudza kuti abude unge achienda. Tienda zvakawanda even nyakwatarisa zvinhu mamiriro zvaita mumadhorobha. Sadza chairo dhora rakunzi hatichawedzera, sadza raitombowedzereka redhora rei, but zvinji kutoratidza kuoma kutoti sadza riri kutonzi harichawedzereka, sadza redhora. Kana timu yangu maitoziva kuti takadya sadza redhora tonowedzerwa, zviri kunzi hakusina. Takatarisa manotisi akanamirirwa mastreet makasiyana siyana. Mari yese inachibva yese through matenders egovernment, imari yekubira hurumende, imari yekubira iwewe muteerere neni, imari yekuti aitibira ndekuti dai zvainzi okay, toziva kuti kuna vamwe vanhu vasingasapoti izvi vari kuteerera, toti tinyatso kubvunza kuti dai zvainzi mari dziri nyatsori correct, sei vasiri kukwanisa kunge vachibatsira mahospitals? Zvobuda izvi mumasocial media vanozvipika, tinozvipika kwese mumasocial media, tunoenda mumacameramen, tinobata news dzakasiyana siyana, zvonyatsoburitswa zvichichinzwa kuti kupara nenyatwa uri mahospitals ekunana Bulawayo kana kwaMutare, uri muHarare, uri Bhindura, kwasaplaiwa zvakadai so. Aiwa vanhu vava vachabhadhariswa, maeudhara achabhadhariswa, vanhu vakaremera vachabhadhariswa, nherera dzakubatsirwa. Sei vari kungobatsira kungodonetera vanhu mota dzinodhura vasingakwanisi kuita utsinye here uruchi? Ndipindire izvozvo mucomment section. Tinoziva kuti kuna vamwe vasingawirirani nezvatinenge tichitaura pana neZANU-PF, but ndipindire kuti tizenge tichiwirirana tese. Ndoziva kuti muchachinja henyu, but kuchinja kunotora time ende kunosiyana nguva dzekuti muchisvika zvinzi muganana hazvisvinurirane musi umwe chete. Tendai pane imwe nhau pane bridge rekumasvingo, Tetenu River Bridge in Nyajena area mumasvingo south.
bridge riri kukonzeresa raurayisa vanhu vakawanda, mota hadzikurose kana kuita mafrads kana chii. Paita headache pakonzeresa kuti nharaunda yevana vechikoro vari kunetsa kana even nyange kucrossa kana zvanetsa. But kune mapoliticians akawanda akaenda nzvimbo iyo achipromisa vanhu kuti tichagadzira bridge. Even ZANU-PF yachafeila, Mnangagwa achafeila, haatombosvika haasina kana care even nyange nevanhu ikoko. Izvi zvinoratidza kuti munhu Mnangagwa haana kana care nevanhu veZimbabwe. Mnangagwa ari kuurayisa vanhu nenzara. Zvinonzi bridge riri pakati pemasvingo town neinonzi Rengo Mine. Bridge rinofanira kuti rigadzirwe ndekuti vanhu venharaunda iyoyo vari kushupika kuti vange vachienda the other side. And iyi nzvimbo ndo pamain bridge panokwanisa kuti mota nevanhu vange vachichikoresa, kunyanya vanhu vechikoro zviri kuvanetsa kuti vange vachizokwanisa kunge vachikrossa pabridge apo vachienda kuzvikoro on the other side. Tarisa futi pane manhau iripo yaMnangagwa nevarakashi vake. Taona voti Takachena vada kuedza kuzvichenesa kuita ngo vari kuichinja kuti nyika inge yakanaka, kuti nyika pari zvino zvairi izvi vari kutoona kunge nyika iri kuchinja. Aiwa, zvimwe zvinhu zvinotosekesa ende zvinotopisa tsitsi ndekuti wakaona munhu ari kutotaura kuti vaMnangagwa vari kuchinja nyika. Tenderera, tarisa pauri chaiche pawakamira oro ukabuda ukaenda mutauni kana pese paunenge uriwo kwauri, utenderere uone vanhu kushupika kwavari kuita. Vanhu vari kurarama nembatya dzemubhero. Kana ari mutauni mumastreet hapana, road dzacho dzadhakwa. Even nyange kunharaunda yaunogara, since when? Kana vanoti mutauni pamwepo vanoda kuposhera kuti maopposition party and what. Kana kwauri kugara kumavillage or kumarural areas, since when hurumende yakagadzira road iyo? Hapana, kusina zvanga zviriko kudhara kuti road yaigara ichiserviswa imaintainwa. Voda kuzvita aiwa isu tiri kugona basa. Hurumende yaMnangagwa riri kugona basa. Zvakafanana negonzo rauri kuziva kuti rimba riri kubereka vana, rimba riri kugara mumba, riri kudya hembe richidambura hembe. Gonzo rakuziva kuti rimba worozoribata musi 1 rotanga kutaura kuti aiwa ini handizi rini ndiri kudya hembe, ndiregererewo ini handizi rini ndiri kudaro, handizi ndiri kudya hembe ini ndakachena. Ungaregerere gonzo rakadaro? Unotoripa poison nekuti ribata nechikachero nokurirowa kuti rife. Ndo zvakafanana netimu iyi yatikanganisira, ngairowe ife ibude kana kubuda munyika. Imbozvifila kuti kugara kumaexile kuri kugara hama dzedu dzakawanda vari kunze kwenyika kumadiaspora zvakamira sei? Zvinonakidza here kuti vanhu vange vachigara kudiaspora vachidzingwa nehurumende iyo, vachitadza kunyatsararama zvakanaka mukati menyika yavo? Tinoziva kuti mufananidzo waMnangagwa throughout the nyika magavhmendi, toziva kuti magavhmendi nemacouncils, mufananidzo wevatungamiriri venyika inofanira kunge irimo, kana mapolice station makasiyana siyana. Zvinhu zvakagara throughout the world zvinoitika. Munofanira kunge muine mufananidzo wemutungamiriri wenyika, vice president what. But kuZimbabwe takungoona even any private company kana kari kashopu or kari ndekuti vanhu vari kutya. Makapinda vanekomana vachiona musina nhingiriki, special kana iriro company inotonyazizikanwa zino itorwe unoni musina mufananidzo waMnangagwa, vanongonopedzisa kutorwa license kana kuzotargetwa. Vakutumirwa vakomana vanu vamutoriro ende mubhazaundi yekuti uyu haasi kuisa mufananidzo waMnangagwa kuti vanzi vanodiwa nevanhu. Manikidze vanhu kuti munhu adiwe. Ndio zvimwe zvinhu zvatiri kuita zvatiri kurwera murume uyu nemupinyi kuti aenda, ndekuti maimanikidza vanhu ndekuti muri malutas. Saka imi kana muri malutas ake munonyatsoziva kuti Mnangagwa, population yeZimbabwe haidi Mnangagwa. Saka imi munoda kuti mumanikidze vanhu kuti Mnangagwa anodiwa nevanhu through nokuzvisa zvimufananidzo zvaMnangagwa throughout. Hazvishandi izvo. Pakafa vanhu paBay Bridge mabhazi afa, hakuna kana even nyange medication, even ropa chaicho vanhu kwakaiswa mumahospitals, hakuna kana vanhu vanokwanisa kuti ropa rekuti vanhu vakwanise kunge vachibatsirikana vararama. Vazhinji vakafira muhospital vaikwanisa kutosevwa life. Hapana mafirst aid kit, maambulance hapana, mahelicopter akatorwa achinzi ndo maambulance hapana, akutosevisawo vana vaMnangagwa neMnangagwa neshamwari dzake vachishandisa zvimahelicopter izvo, kana zvakatofa zvakadhonetirwa from Russia.
zvinhu izvi zviri kukonzeswa naMnangagwa. Tienda pane imwe head-on collision futi yaitika paGlenview High, paitika bhazi Mandaza bhazi raita head-on collision papa. Hapazozivikanwa kuti vanhu vakwara zvakadii. It's about paitika pasini paitika accident, it's about 10 kilometers kuti musvike pana Beatrice. Zvikuratidza kuti nyika even nyange munhu wacho akatorwa kuenda kuhospital kwacho anonobatsirika sei. 1 munhu haasi kushanda, haana mari yekubhadhara mabills. 2 kuhospital kwako ari kuenda hakuna kana medication. Mnangagwa ari busy kupa vanhu mabrand new cars mumastreet. Wikinojivha ari busy kupa vanhu mabrand new cars mumastreet. Mukadzi waMnangagwa ari busy kupiwa ma60 million kuti anotendera nharaunda yenyika achidzidzisa vanhu kukorobha mumba nendove, kudzidzisa vanhu kuita pada vakadzi. I don't know, I don't even understand kana strategy yacho. I don't even understand kana strategy utsinyi yacho itori west cheche. Nesaka even nyange vanhu vanga vazhinji vanga vakutoti no, Smith was better. Wakaona vanhu vakukwadzwa nemunhu mutema wavo kuti vanofungidza kuti Smith was better. Zvinoratidza kuipisisa kuhurumende. Izvi ndizvo zvinhu zvakaipa. Asi tazvikorekta, tazvigona kuti tazvikorekta, ndekuti hakuna munhu acharamba achitendera kuti munhu akadai so anga arimo ende achitonga vanhu veZimbabwe neutsinyi hwaanahwo. Ndinotenda Zimbabwe nekufambisa kwamuri kuita mashoko atinotaura pano, nhau dzatiri kupai pano dzinobuda mumastreet akasiyana siyana, manews channel akasiyana siyana, kudzishare madifferent platform. Ndokukurudzira kunge muchiisa macomment section nekulike also mavideos nekubaya notification bell, kushare nekulike nekukomenta. Ndokukumbira kuti munge muchiita izvozvo, nekusubscribe also ndokukumbira kunge muchiita izvozvo, kuitira kuti sadza ranzi rodhora richavedzerwa. Aiwa, tinochinja tava sadza redhora takukuvedzerai kuti mudye muchiguta. Aiwa, ndotenda Zimbabwe muone zuva rakanaka.